Muri Zimbabwe mamukasei kwese kwamungadaro muri kumativi mana enyika. Regai nditore mukana uno nditoda kutenda Mwari nechipo choupenyu chatipa mukati mezuva ranhasi. Toda kutenda Mwari nenyasha dzaatipa. Toda kutenda Mwari neshoko rake raachatipa mangwananano. Tinodai kusangana uri musi wemuvhuro Monday 30 June 2025, rino zuva rokupedzesera remwedzi waJune. Mangwananano tichaverenga shoko redu richibva kuna Exodus chapter 6 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 12. Regai tipe musoro weshoko unoti: tambudzika uchienda mberi pane kumira panzvimbo imwe chete. Shupika uchienda mberi pane kumira panzvimbo imwe chete. Sekutaura kwandaita tichaverenga kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 12, but ndichaverenga mavhesi matatu chete. Ndichaverenga vhesi 4, ndoverenga vhesi 5, ndoverenga nevhesi 9. Vhesi 4 inotiyo: ndakasimbisawo sungano yangu navo kuti ndivape nyika yeKenani, nyika yavakagara sevatorwa. Vhesi 5: uye ndichakuisai kunyika yandakapika ndakasimudza ruoko kuna Abrahamu, kuna Isaac nokuna Jacob. Ndichakupa kwauri senhaka yenyu. Ndini Jehovha ndataura izvi. Vhesi 9 inotiyo: Mozisi akazivisa izvi kuvaIsraeri, asi havana kumuteerera nokuda kwokuora mwoyo kwavo uye neusungwa neutsinye. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake mangwanana anhasi. Mangwanana anhasi tadzoka zvakare panyaya yedu yekubuda kwevana vevaIsraeri mukati menyika yeIjipita, vachifanira kunge vachienda kunyika yavo yechipikirwa inova nyika yeKenani. So Mwari, mukatarisa musoro weshoko watapapa, tati tambudzika uchienda mberi pane kumira panzvimbo imwe chete. Zviri nani nyange zvinhu zvakaoma sei, ramba uchifamba uchienda mberi by faith pane kumira woti zviri nani ndingofa hangu ndiri pano. Ifa uchienda mberi pane kufa wakamira. Ndo pane nyaya yangu yanhasi. Mukatarisa, Mwari vakanga vakapika, vakasimudza ruoko kuna Abrahamu, kuna Isaac, kuna Jacob kuti nyika inonzi nyika yeKenani inyika yechipikirwa yandakakupai, ndeyenyu. Nyika inonzi yeKenani ndo nyika inonzi Israel yamuri kunzwa ine mukurumbira mazuva ano. Mukatarisa mazuva 12 achangopera aya, makaona zvayakaita ichirakasha imwe nyika yataifungidzira kuti murume chaiye, asi takaona kuti hapana zviripo. Ndiyo shoko ramuri kupiwa mangwanana ano, rakanga ragara Mwari ataura iye kuti atuma Mozisi, enda unoudza. Nyaya iri pano nhasi haisi nyaya yaMozisi yokuenda kunoudza Faro, but inyaya yaMozisi yokuenda kunoudza vana veZimbabwe, kunoudza vana veIsrael kuti zvanzi naMwari, ndoda kuti mubude muutapwa umu, nangwe matambudzika zvakaita sei kwemakore akawanda sei, nangwe mashungurudzwa sei, nangwe mashaya sei, nangwe mafa sei, nangwe makanyiswa zvitina sei, nangwe paitwa uori hwakaita sei, nangwe matsikirirwa sei. Mozisi anotumwa naMwari kuti ndoda kuti uende unoudza vana vevaIsraeri kuti vagadzirire kubuda. So pavhesi 9 Mozisi akazivisa izvi kuvaIsraeri, asi havana kumuteerera nokuda kwokuora mwoyo kwavo uye nousungwa hune utsinye. Saka nyaya yangu yandiinayo pano ndeyekuti Mozisi atotumwa shuwa naMwari, simba rese apiwa, ende atopiwa nemashoko ekusvika achinoudza vana vevaIsraeri, ende ivo vanhu vagara vaora mwoyo, vanhu nokuda kweutsinye, nokuda kwokutsikirirwa, nokuda kwezvakasiyana siyana zvavaisanganidza nazvo. But Mwari
mangwanani ano ari kutiudza shoko rokuti zvese agadzira but zvinooneka mumaziso menyu hapana. So mhuri yeZimbabwe, mashoko angu akanangana nemi vana veZimbabwe mangwanani ano. Mwari akaita mhiko, akapika mhiko yokuti nyika yeZimbabwe yamuri kugara unge sevatorwa munofana kuzogara yava nyika ine uchi nemukaka. Mwari zvese atopedza. Izvi zvese zvamuri kuswera muchiona, kuami kwachinjwa utungamiriri, ningi vanhu vadzingwa mabasa, makanzerazi vashedzwa, parliamendi yavharwa, seneti yavharwa, ningi yombovharwa kwemwedzi, yombovharwa kwesvondo mbiri, izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita izvozvi. Parliamendi yakavharwa, makanzerazi musuno anga akangodza. Zvese izvo musatarisa. But Mwari vatiudza kuti vane mhiko yavo yavakapika pamberi paAbraham naIsaac naJacob kuti nyika iyi ndakupa. Saka chienda unoudza vana veZimbabwe, mhuri yeZimbabwe, hazvireva kuti kana baba Geza vakanyarara kwavakanyarara vari, hazvireva kuti Zimbabwe tsva haisi kuzouya, hazvireva kuti kana comrade nyoka yemabhunu vakasungwa vakaenda vari mujeri izvozvi, hazvireva kuti nyika yeZimbabwe haisi kuzouya. Mwari vari kuda kuti varatidze kuti ndiMwari. Kuritaisa magenerals, kuvharidzira zvese, kuita sei zvese zvingaitwa, hazvisizvo zvinhu zviri kuzofa zvakamisa simba raMwari kufamba kwaro. Vana comrade Sarwaka vari kuuya vachikusvika vachikupai direction pano yemafambiro enyu amuchaita, yemaprocesses ese ari kuitwa. Ndofunga mazuva ano takanga tajaira comrade nyoka yemabhunu nezuro takafara takaona mufananidzo wavo, vari kutaridza kuti ningi is in high spirits, nematama vatobuda variko kujeri kwavari ikoko. Comrade Sarwaka vari kuuya vachiti adresa mazuva ano ese vachitiudza kuti don't put your trust in people but put your trust in the process. Process ndiani? Process is the Holy Spirit. Process is Jesus. Process is God. Put your trust in the process. The process will see us through. The process will take us to the new great Zimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, trust the process. Trust the process. Ma-progressive forces ese, mungava kumauto, mungava kumapurisa, mungava kuvasori, mungava kuZANU-PF, mungava kuopposition, mungava pasi pema leadership dzakasiyana-siyana, ma-civic organizations, trust the process. Usaramba wakamira uchita ndofira pano aiwaka, ifa uchifamba uchienda mberi. Zvanzi naMozisi. Mozisi akazivisa inzwi kuvaIsraeri, asi kuvaIsraeri, asi havana kumuteerera nokuda kwokuora mwoyo kwavo uye neusungwa hune hutsinye. Mhuri yeZimbabwe, mashoko andiri kuuya kwamuri nawo mangwanani ano ndeekuti ndoda kuti kana maakupiwa shoko, teereresai. Musaita sevana vevaIsraeri vasina kuda kuteerera Mozisi, asi vakazofambawo vakazoenda. Teererai kana mapiwa an instruction neprocess, not yemunhu. Comrade Sarwaka vakataura vakati ndichakupai mashoko eprocess. Trust the process. Comrade nyoka yemabhunu vaigara vachitaura let us be united. Comrade Geza, ndofunga nezuro makanzwa Comrade Sarwaka ndakaona ningi chiziso chawakapa chokuti very soon Comrade Geza is going to come out. Vagoziva vachitiudza zvokuita. So mhuri yeZimbabwe, mangwanani ano regai ndipedzise ndipendere shoko rangu ndichiti usafa wakamira pawakamira, ifa uchifamba uchienda mberi. Usatambudzika wakamira pawakamira, asi tambudzika uchiadvanza uchienda mberi. Ndo mashoko angu. Key verse rangu randanyanya kupai riri pana Exodus chapter 6 verse ya 9. Moses akazivisa izvi kuvaIsraeri, asi havana kumuteerera nokuda kwokuora mwoyo kwavo uye nousungwa hune hutsinye. So mashoko angu andakupedzisirai kukupai vana veZimbabwe, usatambudzika wakamira panzvimbo imwe chete.
tambudzika uchifamba uchienda mberi. Toda kutenda Mwari neshoko rake ratipa mangwanani ano semazuva ese. Regai ndipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai nechipo choupenyu chamatipa mukati mezuva ranhasi. Baba, tinokutendai neshoko renyu ramatipa mangwanani ano ramatipakurira. Mwari wangu, mati hamudi vanhu vanoora mwoyo kusvika zvokuti vanoramba kufamba vachienda mberi. Mati hamudi vanhu vanotarisa shure, asi munoda vanhu vanoramba vakafokasa vakatarisa mberi. Baba, tinokumbira kuti nyasha dzamakazoburutsa pana Mozisi kuti akwanise kuudza vana vevaIsraeri kuti vabude vaende, Mwari wangu, tinodzikumbirawo mukati menyika yedu yeZimbabwe kuti pachauya vana comrade Sarwaka, vana comrade Geza, nana comrade Nyoka yemabhunu nevamwe vese vavari kusenza navo, maprogressive forces ese, pachipiwa shoko rokuti nguva yekuti tichibuda munyika yeEgypt yakwana. Mwari wangu, tiwanireiwo nyasha dzekuti tikwanise kunzwa inzwi renyu parichataura. Baba, ngatisarambei takamira tiri mukati mendove, tiri mukati memvura iri kunaya iri inenge iri mukati meIjipita, asi Baba, tiwanireiwo nyasha pachataurwa inzwi renyu rokuti tibude mukati menyika yeIjipita. Baba, tinokumbira kuti mhuri yenyu yeZimbabwe ngairinzwe shoko iri. Mwari wangu, tinokutendai, tinokunamatai Baba. Rambai muchirumbidzwa nezita raJesu takunamatai. Amen. Semazuva ese mhuri yeZimbabwe, ndini murandarume wenyu anokupai shoko pano paNyoka yemabhunu updates official. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari asere nemi pese pamunoswera. Mukomborerwe. Amen.